ineno ndina mukwasha wangu akazouya forora 2000 saka nhau ilipo manje vanonetsa nemukadzi pasine nechiripo akazotera musino totera mukadzi wangu pasimbori nekobi kudai riripo wabva kumbonerana mbotsunana mbicha iripo apo zvizera zvichabva kuwairiwa saka vabereki vacho advantage yacho makambomarana mbamaona pekurevera pfuma kwakarega kumarana pfuma dzacho munyambavhu dzitoerera wakarega kumarana kuita kuti zvinga wanenge wambochengeta wambochengeta unobvunza kwakati pfuma dzakureverwa kadaro nekuti vana wambokana kokana vasina wakana wakagara zvakanaka asingatombotsva rumboshanda mungori neraiti yekuteera pfuma yenyanga wakagara zvakanaka vanemirira kuti vanhu vakana iyo raiti kuti teerawo mukwasha ndicheuko totoda wamirira vana vavo atombotwa rumborongaronga manhaka vari kurongaronga dzimwe dzimba dzinotochumbira kanekukane saka vana chena vanhu vachingomarana tipeitinzvesacho mashoko ataurwa ndichezvara maambura tipeiti simukaimudatu vacho pamberi pedaro vakasukwa pamberi pedaro zvakaitika robhotora pavatanzi kumarana zvakaitika ndezvekuti mudzimai wangu inini aita buy and sell achitenga aine kutengesa zvekudya pana chifero saka vakazochinja trade vachibva vamboti Mutare vachibva vamboti Harare ndobva ndazonorimira umwe munhu inini ndamurimira ndikati iwewe mari yangu uda kundipa rini mana daurimira ndandichirimira zvikanzi ndikupa musi wakati ndikati unenge waona kupi zvikanzi ndinohodha marishes kuwonditi Harare chiona imanjika isusu toda kuti mupindure nyaya dziri kutaurwa imozotaurwa ichi dzimwe munonga maakuzobvunzwa bhukazi tine nyaya dzakawanda murondo inoiguma yakutoti chatida kuziva ndechekuti munogara mese nemudzimai kana kuti makasiyana asogara tese manzwa mashoko ataura tezvara auya nawo kudai ari kuti hamuna chamakabvisa ba vari kuda pfuma ya ndopatita kuti mutipindure ipapo kuti muri kuti zviri kutsvaga chido tinacho muri kutsvaga iro muri kutsvaga mune vana vangani muna vatatu saka makatombodiwo kwawana tozvara kubva kuroora kwamakaita akambotumawo samukuru wangu makore adarika achona iwayo zviro zvanga kungonetsawo asaiga zvakanaka wakambobvisawo pakadii takatuma sangoni 20 dollars awana 3 iyo $20 saka izvozvi zvimane wana 3 muri kuona here kuti kana uri kutaura nyaya yekuti uri kutsvaga iamburera here yekudzivirira hakweti because pane nyaya yekuti uri kutsvaga wanzwa zvataura mukomana uyo watambotonga uyo azoti ne 300 ati ndakabvisa chakati asi ati ndauyawo ndine 300 ndiye munhu anonzi ari kutsvagwa ibva kuti manje iwewe $20 yekuti ndiziwe kuti ndiri kufambira pano kosvika kuzvarwe mitumbi 3 vana vatatu wibva wangoti tiri kutsvaga vana vacho vakura zvakadi akatoroorwa atingatibvunze iwe tinobvunze nyara uripo vange tichiri kufamba nevava kuti tinzwe kwavari vari kutsvaga here kana kuti havari kudaro hakweti tine shungu dzekutotibvisa kuya kwacho ko mwana wenyu akaroorwa akabvisirwa mwana uroorwa mari mwana haana kubvisirwa zvakaitika mwana akatizira ari kuchikoro atizira ari kuchikoro mwana
mwana ndofunga kanogara mwedzi umwe chete, mwana ndobva adzoka pamba. Haana kudzoka pamba asi akangobva angogara ari kuHarare. Murume wake amutiza paangosiyanawo zvakadaro. Saka asati arorwa. Aiwa. pamusoro yechingarebeso zvekuroorwa kwemwana hatinei nazvo kwazvo. Mubvunzo wedu wakanangana kuti baba cheta mwana akutopinda mumba ne$20 pamakore esainzi vamatogutsikana kuti zvako zvakatoringana. Nekuti hamisi kubvunzwa. Hapana nepoindi. But kushaya kwaito taitoshaya inobatika kuti timboendi notaitowa pamwe chete mvura. Tinorima. But mukukwa kwedu tasakuwa zvinoitwa tibatike. Tete maimboye uchiziva here kuti mukadzi kuno mundirubika murume wangu ndoziva here ndirubika mapoto kungogara. Ichocho ichokwadi nekuti kumashure uko tinoita zvekurima. Kumashure uko tete vagere apa vakambouya rimwe zuva watachera mapotatoes. Ndobva ati kuhanzvadzi yake, baba wakero, izvozvo wachera mari inenge iri nanewo, wadiwa mbonoendawo kwana Tezvara. Nditete vakadaro. Baba wakero wakapindura kuti iwe haunditumi kuroora mukadziba nekuti pandakamutsvaga wanga usipo. Ndo muromo waakapindura kuhanzvadzi yake. Kutaura kuti haadi handiri kuona here kuti poindi yake ndeyekuti haadi. Inyaya yekuti tete musazombofema taura izvozvo. Kune kunonzi kuwarairwa kana uri muwanano. Nekuti shuwa kana wanga uchimbokwanisa kurima uchitengesa mapotatoes. Vakomana hakuna kana Tezvara anoramba. Kana wakaenda kana ne$100 ne$200 anongotambira achiti mukwasha wangu kushaya asi ari kudii. Asi kubva watongogara zii ndiye zii. Hauna uremara bai. Inatofunga kuti uchijaya apa unotonzwa kuti watova nemwana akuda kutonza mukwasha mumusha shuwa wakangogara nemwana wemunhu. Wako mwana zvaadaro wakanzwa kuti aenda haana kuroorwa haunzwi kurwadzikana. Ndopata totodai paakadzisirwa mwana zvaibva angofudza. Kuti regai ndisokatizva. But varume dzimwe nyaya dzewe hadzisi serious baba nyasitara zvayo. Une mombe? Chii chaunenge pamwe? Kune dzimba Hakusi kukuseka ba. Asi ndanzwa kuti waimborima. Amana kurima muvhu mune marume. Kana uchirima une chinangwa hauzombotadzi kuita something. Asi ukarima uchida kunakirwa manje tukaona kamari kakawakutofukako zvimwe zvinhu kaupofa kaenderera mberi. Kakanyanya ndoyanzinoti ndiri kukahadzika ne$20 munin'ina wacho kuda kuti yanja takamboti rimwe gore seizvovisa mati pfuma yebhundu pano ndizvo takamboita kabvungano nacho towambopinda saka sei fambe vakamira sei sembo vakauya kumba kuna mukwasha akambondiratidza hati sekuru manje mombe haiti kuunzairwano tamboti vangwa vati mari ndobvunga unza nechi nemombe kufunga zvinhu zvinenge zvatova ne7 kune mutemo yekuti kana kwana mombe yauyerwano ndo zvaanganzonipinde zvakangoti zvakanaka zvikwazvo zvakango handisina saka so zvamai vanja icha zviri mombe yacho yakazofa mamnoti baba senyama pamusoro kufunda nokutirizo zvinogandira ndasiziva kuti muzukuru mwana watete wamushani maratina university imuroora achiroora mukadzi kuna akasvikira kubva painda akakuna muchengetaura saka zvadaro kufunga ndandogara kuredziva kwamanya wamakoreya aibva aroora mukadzi achinga nasekuru aroora mukadzi katakareka aita muchezva saka unofanira kuti uziise kuti ndikamutora uindikana nawo pakaperere kumusha kwawo kuratidza kuti wakachiusi nonenyaroora akaenda namuroora mashure maizvozvo uisho akabvisa $20 samukuru akazotsvaga handi kubva ipapo kusvikira nanhasi ndinomubvunza kuti iwewe uri kurima nekurima unotaridza sekuisa pfuma kupisa kwambiwa mazvona kubereka vana vakati mai muri wasikana uye haadi kubvisa pfuma
muzukuru wangu chaichaye ndinakakura naye ndisekuru ake chaichaii haadi kupisa pfuma kurima nekurima mari inoperera muwakadzi wamwakadzi ichokwadi hazvishandisi dani zvinondigumbura zvaita muzukuru wangu zvinondigumbura saka muroora ari right aunza nyaya kudari kuti chiutsi iyoyoka abvise pfuma katafa nepasi muzukuru wangu asiraiti wapfungwa dzako mari inoperera mumahure shuwa nosira kumavamo achimutsanangurira ndimai wako uri kutaura let him speak chokwadi hachimboputuka mabani amai wako uri kutaura rega wataure chokwadi ndakakura naye ndini iye uine hanzai dzake mbiri mukoma unochengeta vana vangu kusvikira vakura mumwe wacho akarwa kwamunembe mumwe wacho kuti kwamutanga shuwa wakakura pfuma yehanzvadzi yakwamunembe yakapiwa iye iwe handika akatopiwa munembe akatobvisa pfuma mari yacho anobva anobvisa wangombe kwachiafodefasi haana ba aona saka hazvishandi chinhu izvozvo hazvisi kuti muroora nyangadza kana na chiutsi namuroori namukadzi wakaita zvakanaka ndaita kuti ndechijekesa kuti chiutsi bhandidi chitaura zvanga chida kutaura kana mai vachitaura vafanire kurege ndimai yavo vari kutaura zviri pamwoyo pavo kuti vari kurwadziwa nekubereka kwavo 9 manzi dzekutambisa pane chinhu chatinoda kuti titsanangurire vabereki kurima rinonguva zita kunzi vanorima handitika aya kana ndichiti kurima handitika unogona 2 nekuti une mapotatoes handitika maybe uri ma3 mabox kana 5 mabox handitika pamwe pacho kana kuti 10 asi usingakohwi zvinobatika wakohwa kana kuti $200 handiti but mumba mune zvinhu zvakashota mototi saka mai mwana toita sei iyi ndo mari yabuda toita sei chimbomira ichibatirani indovinyada hangu vafume kudhara vaya ichimbomira iyo vakachengetwa nambuya mukadzi yavo ana mai wacho namai vacho wakabvisa marezwa kuna mbuya akabvisa zvese marezwa ndichokwadi baba wakabvisa baba handisari panguva marezwa takapira asi akazotora mombe yake keyaumai achiti iye yabviswa kwamunembe mira tida kutsvaka pane hondwa tiri kubvunzaka because vamwana munozvipa matambudziko nenyaya dziri pachena handitika yekuti hakuna chaunoita muupenyu chinobatika nekuti unenge une mumwe munhu ari kukugunungunika mumashure kwete pamumbeyo maishangamira mayacho ndavadapo mutsukwa sanganai nawo mai titaurirei chokwadi toda kuponesa mwana wacho aiwa mombeyo maini ndakapiwa ndindakayapiwa ndindakanzi mai musarapa wana kufa pakaita sisi saka iwo wakatondishedza ndikaenda kwasamanyika wakanipa mafudza dumbu angu pakatipa mombeyo mai ndikatouya nayo mari yacho ndikasvika $25 ndikatopa mukoma wekuti mukoma ndapiwa mombe yangu yeumai kupi kwamunembe ndakapiwa iri mari ndikatomupa $25 mukoma ndapiwa mari kwamunembe inini handidi ninekwakula handina kuiona nekuda kwokuti chika mombe yaumai haina zita kutanga nhasi mufi uyu handika kwamba akabudisa mombe yeumai munenge yasvika kwachiutsi handika inogara nyadova ini handina kuiona vanhu kuita kana naona mukoma wangu wese ndo patachida kubatsirana nemwana amai ini handinyari kutaura amai vakatadza kana wakaitwa maisara pawana mombe inofanira kufambiswa negwara handiti inofanira kufambiswa negwara mombe iyoyo ini ndiri mai handiti pawana kunzi mai musara pawana ndiri imba yamainini wanasisi wangu akauya mombeyo iri kwamunembe iri kugara kwachiutsi ini ndaisiya ndichiti mombe inofanirwa kutengwa wanasisi wangu tuwari kumozambika wakati kana nasi iwo handadzake mukoma kana zviti kuti mombeyo itengwe ngaitengeswe tisiyane mari mombeyo mai mombeyo yakatengeswa nanasisi wakatoya itonitora kuno kunyamarupa ndiri pabasa wakatoenda neni ikatengeswa mombe ini ndikapiwa $25 yangu takashare asi matanga mati imimi makaenda matanga mati ndakaenda ndikapiwa mombe yangu hamuna kuti makaenda nawana sori yeinda kupedza nguva ka tinge chati kana munhu aya nedambudziko rake kaka tinge chida kuedza kubatsira mwana kuti agare zvakanaka because tiri vanhu vatema saka pane zvimwe zvinhu zvokuti tikatadza kufambisa zvakanaka fanika mombe yeumai kaka
ini ndinoona ichitizopaona matambudziko ndeyekuti kana mangwana anozonzi hauna kubvisa mombe yomai iwewe unozonzi mangwana hauna kubvisa mombe yomai haurambi nekuti haina kufambiswa gwara racho chairo chairo. Ana mai vako vakakudza mari vachadza kuita chivanhu chinofanira kunge chichiitwa pamombe yomai. Nasekuru ari kubva waramba kuti hana kuiona. Saka agari mushebo ine mukadzi. Mushe wacho unogara une unozokechi. But ndoti usekuru majika abva handiti ndakadya. Ingana kana chandakadya mombe iyoyo. Ndatoona pane problem. Hanzvadzi hadina kucommunicata nasekuru mune zvakanaka. Dai vakapanana gwara rekuti mombe inofanira kufambiswa so. Ndinoona kuti vanhu vazhinji vemazuva ano vangoda mari. Vakati mombe iyo maibva vamhanyira titengei mari. Asi mangwana vana kuzoibhadhara futi kairi. Hani makapiwa iri mombe. Iri mombe yakaine mhuru ichinzi ndeyepfuma. Uyu mai wacho ndiyo mombe yomai. Ndanopiwa inini ndikanoisiya ndikumirira nasisi wangu. Vakatozouya vakanosvika kwachutu vakazouya vakatora inini vakazoenda neni. Vachiti mombe ngatitengese ndikati aiwa. Mombe haitengeswi inotodaidzwa nekwachutu yotengwa. Mukwasha tomupa bandauko rake. Ndikanzi aiwa isusu tiri kure kuMozambique wamwe vari kupi ngatitengese. Ndopakatengeswa mombe. Ndikatotakura $25 ndikaenda pamukombo. Ndakamupa $25. Asi makatambira Alright, ngatipinde mune nyaya yedu. Tada ungobatsira hedu natione pane dambudziko remari. Hosha tikora ndiyo hosha rita mukomana namukadzi wangu nyaya tetewi ng'ombe iyi. Saka kuti zvinhu izvi zvigadzirike tiombere mombe iyi kuti yakabviswa kwa munyembe kuti ati hosha pane uyu kweri ndiyo hosha inokonzeresa uyu namukadzi wake. Pamusoro iyi. Panhau yemombe shuwa iri kutaurwa ida. Mombe iyi ndingati dambudziko rakadzoka richiitika hapasi kududzwa hapo chokwadiba. Mombe iyi yakadzoka yote ichidzoka futi kuna tete. Mombe iyoyo yakabva kuna tete chipedza chidzoka futi kunani? Kuna tete. Ndoko yakatengwa futi mombe iyoyo. Saka ipapo hapasi kuda chokwadi. Ndimakaona. Teketi anoona kana muchifamba navanhu chokwadi chinobuda. Hazviiti izvo zvakaitika here. Isu suda kunzwa imimi mai. Murume wenyu ati pfuma ndiri kutsvaga. Imimi muri kugara kumba here? Muri kuita naye nemurume? Inini handisi kugara kumba kubva musi wa30 January. Ndo musi wandakasimuka kubva kumba. Andirowa achindirovera nhau yemari. Inini sekutsanangura kwangu achida kuita kuti ndinoenda kumusika. Zvishwa inini ndinoenda kumusika kubvira 2018 ndichienda kumusika. Pandakazoti ndaenda muna December ipapapa ndoda kutaura zviri padhuze. Ndaenda muna December ndo wakanditi siya business rako rechibagera uri kuita. Unohodha malichis. Nemunhu wauri kutaura kuti wakautaurira nawo aenda kunorima ikokoko ndobva wandiconvert kuti enda kubusiness remalichis. Ndikati ndana bvira ndakamboatengesa. Zvinondirasira mari. Ndichiramba kudaro iwe wakabva wanditi saka iwe unobvuma kuita business rako here saka zvandinotaura nini haudiwo kuti ndiite sei nditaure ba. Ndakaona sekuti ashuwa ndadini ndakanganisa. Ndakabvuma ndakangobva kwamutarisa nhasi ndichingorara nehope mangwana ndakaenda kwahondi. Kwahondi nini handikuziba. Ndakaenda kunobuda kuzindi mvura ichinaya ndikanaiwa nemvura zvisingaiti. Ndiri ikoko ndaingoshandisa foni kuna sekuru anga aenda kumalichizi ikoko. Shuwa ndakasvika malichizi atotemwa mvura ndobva yatanga kunaya malichizi ndobva anaiwa nemvura. Talodha malichizi edu takatakurisa nesikuta yedu tikanomira kunomira mabhazi. Tapedza ipapo takarara. Mvura igotanga kunaya panga pachibikirwa sadza patakarara ipapo nevamwe wanga vari papo ngachirarira mabhazi. Takarara takamira kusvika kunze kuchene kusvika 5 o'clock. Tikapinda mubhazi ra5. Taenda kuHarare. Hapana chandandisingamuudzi kuti ona business ramakati ndiite riri kundirasira mari. Ndaiwaudza zvese. Izvi nhasi hakuna chabuda, nhasi hakuna chabuda. Malichizi hadi kunaiwa, hadi kutsva nezuva. Achitsemuka kusvika mamwe taita sei tarasa ndikasara nemari shoma. Wakanditi dzoka futi mufield. Ndikati mari inozobuda here? Wakati dzokera. Zveshuwa sekuru wakandisiya ndichitengesa anga asara. Ndobva wadzoka futi kupi? Kwahondi.
ndobva watenga malichizi ayaya ndobva wauya nawo ndobva tatengesa malichizi ayaya akanga akanayiwa futi ndobva adini handina kuzoburitsa mari yandandahodhesa ndo mari yakangofudzoka futi ipi iyoyo ndobva ndangoti inini mari kuno kwazvisi kundiitira zvakanaka pandairara ndaibhadhira mari toilet nekugeza nechikafu chandaizotengawo kuti ndione kuti sei ndaigona kudya ka1 pazuva saka ndadaro zvinhu mwangu ndiri kungomuudza sebhizinesi ratiri kuita tese ndichimuudza kudaro ndakasvika ndofunga ndakaita nearly 2 weeks ndiri ikoko ndobva ndazouya ndakauya uri musi wa19 ndauya musi wa19 ndo wakauya vachinditambira ndakasvika nebhazi ra9 reusiku musi wa19 20 kwakamuka kuchinaya tiri murodhi ndichivatsanangurira zvanga zviriko kubhizinesi but ndakaona sekunge umwe wangu ana kukwanisa kugashira zvandandichitaura panhau dzebhizinesi timbonzwe kuti inini baba kuzotuma mukadzi kuti aende kubhizinesi mamuita nezveini zvakanaka basa iri kairika handina kuwatuma inini nimuunza ndibata mai wakati ndinoda kuita 81st data zvinhu zviri shoti wakajoina society achita zvichigore ripi wakazobuda masociety imomomo zvisiri zvekuitana newanhu wakungoti mai chiusabva azonditi atora mari yangu achitiwo mari yangu achitiwo mari yangu fine ndikati mai mwana masociety egara matomaregera anoda masivho 700 kana kuti munhu anojenera mari achisiya dhora everyday mumba kuti ati date yenyu society ikakwana unongotora mari ipi iyo achibhadhira society zvikanzi handichaitisika handitika right ndobvodzira society ya private mangani 2 bwakoniwa kubhadhira mabills zvikanzi da kutengesa da kuita food bills sanguriyaya kati ano zvakanaka kana kuti zvigona ini ndogara pamachirima ndoimiwa nomari nemombe maraini handitika saka vakatanga kupinda mukuti murodhi ndika kwachifero negrinemezi nenzimbi fine wachibvonzo chinyatiseti bvamboti mutare bvozomboti harare pandakazonorimina mukomana uyu handitika inini pesa pa ndasabvunza breakdown yebasa pa zvauri kuita asi waiti wakadzokera waiti ndipewo $20 ndodzize mari yangu handiti ndichiwapa saka pandakazonorimina murume uyu ndopandakamuti inini mari yangu yoda kundipa rini iyoyo ndopakazonudza naye mari chizi iyi ndiri kuona kuti uyu haasi kudhivheropa handitika apa mabills apa anawo muwanhu mari dzake idzi hapana achinobhadharika mari dzewanhu idzi wanhu otanga kutohumana ane mari yangu yawandisa handitika imwe society ndiyo kuti uyu makapesana muna January hongu ari kugara kumba kwavo imi muri kungogarawo mega ndogara kumba kwangu mudzimai wenyu muri kumuda hongu ndiri kumuda ndakumbotaura tisvike patakazosvika kuti tizoti akumba kwavo handizvere toda kutaura handitika from there ndati mukomana uyu uta sei bhizinesi rako bva atsanangura bhizinesi rake ndakandikaudzaakamirwa nevamwe manje ita kuti gwagwa ndamuudza nawe kasa uyu adarisone mari chizi saka wadii kumbodaiwo ukazobhata zvikiretisi kana zvakanaka ndopa wakabva kuti aiwa ida kuenda kwadindi da kunohodha magreen maize ikoko but pakanyepera manje ndopa wakabva wana kwanyatondo handitika bvawatora mari aditochichimbe chimbadzo ikoko hawana kundiudza bvawadzika wapinda murodhi wakanaka kwahondi kwawataura ndokaenda waenda kwahondi ndopakabvata maikusa watara aya wari kuharare pavandakatambira pabhazi inini ra9 o'clock ndopavakati izoni ndakawanza uchitaura inini kadistance pachipapurika paya ndikati washowana wari wadzika pazari apa wani murume iye ndopakati izoni uyu akabva ati inini manje kuti tichimire chutsi panapa mabhinya anobva anonichina nekuku ndega ndikati anozvishuwa zvikanzi inini mari yangu yebasa yandaitengesa kuharare tichapana mangwana ati tichene mangwana uyu angatoenda inini wakadzika bhazi ndiri mushopu havana kunditi patadzika bhazi pandakaona bhazi ranaenda pandafona kuti madzika tatodzika tatopa paprika tikandipa mashopu tikanzaitsokiwetienda saka takasvika bva toparadzanichi nemukomana uya achibva handiti izvoni mari tanziti munoshanda mari mangwana ngatanozvisva kwadoka fine ngatenda kumba maikero akamuka kuenda kwagure mahe almost 4 times dziri consecutive kuenda kumari rechi5 ndopanakati mai mwana dakutoenda payo mufananidzo muri kuenda kokumbira mari here kana kuti muri kunoshiyana mari nebasa yamaitengesa iya handiti zvikanzi hawana paanza ipapo indobva ndavati ini ndinorimira nemombe mwana wadzingwa chikoro ndobva ndati mie ndimwe ndotore mari
ndichienda ndichidzoka kari katatu munofira sei andikuzona mai mwanaka bwera motore mari izvezvi bhozi bhajeti yapanopamba yakutobva kupi kuno umwe baba andikuzona yeti mimi makabva kumusika mafuta takati mafuta ndakazikwa krismasi ndakatobatira kwatete nisiku handitika asi pangoisiya vanondipa anza kuti no hakuna mari kana ndakabirwa kana ndakadonha kana handina kuva nechino ba handizvei ndopo wakabva wabuda kadhise nobva pamba wakati ndakabva ndawatera inini ndona kuda bata fona kuda kufona ndopakakwira hasha dzangu ipapo ndikati mimi wai mauda kufona muri kuno madii kufonera mukicheni ndichinzwa information chiti wafamba sei panadzokisana kumba ndopa ndakazowarowa ipapo handiti ndawarowa ndopa wakabva kuti zvakanaka patangokasana vazoti after 2 days kune $18 ndikati sinonsense saka ndaitei fine patatogara zvedu kati nyaya yapera ndopakanza dzangu idzi kuti tanzwa kuti manesana chii patangotora 1 2 3 kanzva zvakanaka zvikanzi nawo ini ndakuenda kuharare kotengesa masofa kwapapa munini wangu ndibhadha zvikwereti ndikazveshuwa nyaya masofa ndoiziva enda mobhadha bhosi inhaka yababa wenyu zvikanzi ndikaona mari yebhazi ndinoenda ndikati ndikandaiona ndokupai zvikanzi yasura mari yenyu ndikati maybe twashatuke twabva kuitika kuti mandanyarara zveshuwa akabva wati kwamarwei bhawazvoka zvikanzi munhu auda masofa ndamuona kwamarwei murume washani kwarenga tasaka fainizvo yaita nyore hamuchina bhazi rebha mangosvikapo munhu masofa kusimbidza nguva iri kufamba tinewo mimi tada kunzwisa kuti January ndo pamakapesa lakane mukadzi yes makazomuteera here kana maimuda because tezvaka tikono hapana kwandaimuteera because akanga enda kumusika hapana angaenda kumaketi kuisa masofa amanetsana muna January handipatisa ndambatanya bvuzenya imari bosi mo ngona masofa kuti masofa ka wari kumasofa ndo pakati handichakudi saka ndaigotera kumusika kupi handichakudi akaudza hanza dzengu kunyadora handichamudi hanza dzengu akafona vaiguru mazo ndagara zvamungudzokati zvanzi kupi handichadziki muri mukona hanza handichamudini vandagara vazoudza umwatitangarapo same story indikazoti mufonerawo inini kona mai mwana statement yekutengesa masofa nekurambana zvikumecha papo akati zvawatozwa izvo ndizvozvo ini kwateya kwanda ndakaroorwa ndakangosiya teya akadaro akazotera negupo rokumba kwedu ndatomba kwedu saka ndakabva ndagara period yesosvika nhasi ndinanga ndamutomudivhose takazototera zveshuwa kumba kwavo takati hongu ingweda hayo process handitika takazotera kumba kwavo tatera kumba kwavo tatatera mhuri tikabvisa mari takabvisa from there tokanzwa mari takapiwa mari yedu tikadzoka kagorosa kangu ati titenge tichitara nyeni kachibikwa tikadzoserwa tikadzika gombo wana tizvo vakabva vazofona samguru tino taura chiusi kuti adzoke kusa 31 August fine tikati it's okay cheta plan pasina maminesi polisi yapinda pasina maminesi kwa hidman pamusoro ini ndoda kutaura panhau yari kutaura kuti kwanzi mari handina kumuudza kuti mari ndakaifambisa sei ndaitomuapdata ndiri kumusika muri kunzwa ndichimuudza kuti zvinhu zvamakati ndihodha hazvisi kutengwa handitika inini kuti ndiende kumarichis uku ndiwo wakatondimanikidza apa wari undiri ndiende nemurume wemunhu muri kunzwa ndakaenda nemurume wemunhu zvandanga ndisingadi saka zvairewo kuti iwe wada unditsvagira kesi handitika kuti ini ndiite kesi ndakazvigashira sekungoti ahoright but pese papa kuti kutera mari pauti kwanzi handina kudayira kutanzi iwewe mari ndaishandisa sei zvinhu zvese ndaitomuapdata zvese nditori kumusika handina chandaimudza nyange zvati kwandaidzika kwachisero ina hangu kungotengesera hangu kwachisero ndaitengesera kunonzi kwamubhodha mutoko ndokwandainotengesera but iye zvese hapana chandanisingamuudziba mari izvozvi zvakadai izvozvi zvakadai zvese ndichimuapdata zvese zvari kutaura zvezvikwereti zvikwereti zvacho zvimwe zvacho ndiri kuzvibhadharira ndega ndiri kutsvaga mari ndichibhadhara chii zveshuwa zvikwereti ndinazvo handisi kutomboramba ba ndiri kuzvibhadharira chii ndega asi pakuzondirova akandirova achindiudza muromo wekuti iwe ndanetogara newe panapa iwe unonetsa stereki iwewe dakukumamisa uende wanga uri kuhura nabhure ikoko kwangori iwe wanga uri kuhura nabhure ndopandakazofonera bhure uye kuti sekuru one nyaya yemari yandakunzi isusu tatakati tidotenga gariki bhure akandotenga gariki ndandakatomuudza ndikati mari toda kutenga gariki panapa baba wakera akaramba kunzwisisa kuti nini ndabhadhara gariki akanditi wadiwa uya nemari panapa direct ndikati mari yacho ndeyechikwambo here ndomuromo wandakamubvunza akati ndatienda utore mari kwamaheya ndiruda mari panapa pasina izvozvo baenda kwamaheya noti nini handitongu ndi maheya bainini maheya ndeyamuromo wako ndopandakabuda chinhambo toilet yangu iri seuko ndopandakabuda vana vachinditeera akandidzinga mumba andidzinga mumba imomo ndopandakati munhu akunditira asha ndakabuda ndikanomira uko ndopandakati hamufoni mamune mari chiregai ndifonere sekuru maheya sekuru ndonyaya iripo iye wacho ndakatomboti horaiti kana ndiri kunyepa kuti ndakabhadhara gariki chiendei kwamaheya munobvunza chero tete ndakawaudza
chiendei kwamahe ende tete kuti vazouye futi kumba ndini ndakawatoanowaudza kuti tete ndo zviri kumba kuhanda dzenyu yakakuudza here kuti yakandirova. Tete vakataura sekunge havo nyaya isina basa. Tete vakangoti haana kutaura zvizere, vakangoti kumba kwatisi kuwirirana. Ndoshona yakashandiswa. Tete vakazouya after 3 weeks apo ndarohwa inini. Ndopavakazouya wakuti tete akati ndakati handiuyiwo ndegaba ndingaimiriro munin'ina wangu kuti auye titaure nyaya. Ndopavakachizouya kondigarisa dare. Wandigarisa dare kudaro uyu akandipindura kuti iye achikuudza hanzvadzi dzake idzi. Umwe wacho amuti kumbira sori kumukadzi wako because ndakapedza ndingati funga kuti ndakarohwa musi wa 26 December. Kusvika musi wa 30 January ndowandakazosimuka. Haana kana zuva rimwe raitombomuka achitombondibikirawo kana kutsvaira mba kana kuita seengomuka achingobuda achienda achimuka achibuda achienda. Ini ndichirwadziwa nekundirova kwanta because paakandirova akandimanidzira pamadziro akandirova pachesti pangu panapa zvokuti inini pandiri kunzi ndakazogara ndiri kuHarare inhauye kuti ndakazorutsa ropa ndakuHarare inini. Ndane 3 days ndasvika ikoko ndikakumbira mvura kuti ndiri kurwadziwa zvisingaiti ndatadza kurara usiku. Ndiri kukumbirawo mvura iri kudziya. Ndakapiwa mvura nemunin'ina wangu ndikamwa mvura iyoyo. Ndopakurutsa kwandakatanga kuita sei kuita. Nyangwe pandakazoenda kuchipatara dhokota wakatoti dai wakatozviita kudhara ungadai usina kuzonyanya kuita pain yakanyanya. Zveshuwa ndakarutsa ropa kudaro akafonerwa nemunin'ina wangu kunzi bankuru isusu kuno ndo zvatiri kuona sisi mai varowa nei. Akati handina kuwarawa kwandanga ndichiita inini handina kumbotarisira kunge ndichitarisira kuti munhu anokuwara bai. Ndo murume wakapindura kumunin'ina wangu. Asi nawo hombe tingataura zvimwe zvese kutaura changamirika. Murume wangu ane dambudziko remadhirezi kutaura chokwadi ndiwo ari kundiputsira musha wangu inini. Iye uyu ipfungwa dzake dzekutotsvaga hake nyaya zvamanzwa mai vake vachitotaura ka ichokwadi. Wakadziwe vanhu kana ndikakunominatira yapo wakadziwa vandiuraya nyangwe ndikamuka ndakafa nhasi wakadziwa vanogona kutondiuraya because vanhu vandakagarisana navo handina pano kokukumbira sauti kana hupfu kana mota handina kokukumbira bai nekuda kwake iye murume wangu. Sangamire pane point yangu nemukadzi i1 ipapa pandopanzwisisa ipapo ndikoti zvitofambe. Akati izvoni mari ndanzitotishane mari mangwana akaenda kwabhore 4 times consecutive aenda kunokwereta here. Murume nditozi kuti akaita chimbadzo iko akatoya akarara pamba manzwa akanyepa kuti anzi arwara nezino manzwa asiona kaiyocho iyoyo mukadzi ndiyo wakamboti famba nabhore karuto aiwa zinai aiwa ka uri business ka uri kudona kaiyo uri kudona ndiri urobhadira nei akamupa munhu wemurume famba nechi ende kuti ipapo shangamira handina kumukireta kesu tiri kuura naye ipapo minus wangari pa business kwete handambomuti ba zvawazvina naye makudanana aiwa iwo wakazongowa kumunetsa manje kuti wazonge uri ufona iwe uri wakamuendesa. Aiwa mambo ndiri kuti inini enda unotora mari handizvere enda unotora mari. Saka dai akanditi mine ndifonere munhu muzoti kune mari. Alright. Aiwa iwe mukadzi uri muda hongu uri muda saka pfuma yaita zvaro uri kuendesa rini tinoswirira newewe pfuma yaita zvaro uri kuendesa rini isu damboti utsvage mari yemombe umboendesa ani zvore newe next year ndowapa akabva ochera mbatata akandinyima munda wekuti ndirime inini bhinzi pamba uyu akandiudza kuti ndida kupa mainhingi namainhingi kuti varime mumunda imomo achindifonera uyu nyangwe vanhu vandandakagara naye dai ndandine audio mafoni mamwe maaudio ndine mamaaudio mamwe ari mufoni dai ndakada kuplaya mazuva acho ekutanga iwaya ndingadai ndakaplaya maaudio aindiudza zvine zvaitaura kuti ndida kutorora mukadzi wangu chaiye uye ubvise zvinhu zvako mumba ndida kuisa mukadzi wangu achitaura uyu achindiudza katatu maichiudzita zvinhu katingapedze nguva kana ari murume zvechokada taura chokwadi kuti ada mukadzi wake dati end of September nguva aendesa mombe kwake zvako zvekuti gore rinouya munhu wane makore ndinganyepa baba ndinganyepa handiri kupupura nhema pamberi pedati mari haioneki ari ngoende kochera padesi dzacho retezva rakana zvakadaro achira mudzinga muzvike akatomba end of September afana kunga aendesa mombe 2 kwaatezva totambotangira pamombe 2
judgment iripo Meneza ari kurima uyu anorima nemafono kuti anodherera anotezvara